Unofara here pastor? Po, ndiri right, how are you? Ndiri nani. Yes. Nguva yanga yareba shwa. Yes. Ndakudaidzira pastor ndaita dambudziko. Okay. Kubva paya patakasangana paya ndakazosara ndaita mubvunzo. Shungurudza. Okay. Kuti iyi nyaya yesabata iri. Okay. Haizi nyaya yemaJudha here. All right. Sabata ranga risiri maJudha. Okay. Yeah, okay. Andisoda kutaura zvakawanda. Kuzi mubvunzo ndasangana nawo ndaubvunzwa kwakawanda. All right. Ende vanhu vanoclaima kudaro vakawanda. Chandada kutanga kuita panapa kumbona kuti rakatangira papi. Okay. maJudha achakatangira papi. Okay. Sabata riri pana Genesis chapter 2 verse 1, 2, 3. Then the heavens and the earth and all the host of them were finished in creation. And on the seventh day God ended his work which he had done, and he rested on the seventh day from all his work which he had done. Then God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God had created and made. Vanhu vangoripo chete apa ndi Adam na Eve. Akusati kwane munhu anonzi muJudha. Vanhu rudzi runonzi rwechiJudha rwakazotanga kuexista 2000 years later, because runobva pana Abraham. The Hebrew people, means the people from beyond the river. Ndo panozotanga kuvanzi vanonzi maJudha. Saka kuti titaure kuti sabata ndere maJudha, iro rakavapo muJudha asati avapo, panoita a very big problem. Pangori nevanhu Adam na Eve. Ndosaka Jesu Kristu kuna Mark 2 verse 28 anoti the Sabbath was made for men, not men for the Sabbath. In other words, Jesus Christ was saying the Sabbath was made for anyone anonzi munhu. Haana kuti the Sabbath was made for the Jews. Because Jesus andoziva kuti the Sabbath existed before the Jews existed. So hatingati ndere maJudha, asi rakavapo Adam na Eve vapo. Saka rakagadzirirwa Adam na Eve vanhu. And if you want further proof, ukauya kuNew Testament, because ndokunozonyanya kutwa nevanhu vachiti aiwa zvinenge zvakazopera, Jesu afa and so forth. Ndirongoverenga mavhesi anenge mairiwo matatu anoprova kuti even after the cross non-Jews were keeping the Sabbath. Acts chapter 14 verse 42 and 44, so when the Jews went out of the synagogue, the Gentiles begged that these words might be preached to them the next Sabbath. The next Sabbath, maJudha akabuda. Ma-Gentiles, those are non-Jews. Iwewe we are Gentiles. Vavasara vakagara zvikanzi atokumbira kuti nyaya imuye mutidzidzise futi next Sabbath. Because ma-Gentiles were also observing the Sabbath. Verse 44, on the next Sabbath, almost the whole city came to hear the word of God. Almost the whole city. Kana rato guta rese ka akusina kuti maJudha chete ndo akauya. Munhu anenge wese akauya on a Sabbath. Saka it was just yaitongova culture. Even after the cross, takunosangana pana zvokunaka. We are meeting on this day to hear the word of God. Acts 17 verse 2. Then Paul, as his custom was, went into them, and for 3 Sabbaths reasoned with them from the scriptures. Almost a month, but they were meeting on a Sabbath day. Chapter 18 Acts verse 4. And he reasoned in the synagogue every Sabbath, and he persuaded both Jews and Greeks. Saka tine evidence yakawandisa in Bible inoratidza kuti the Sabbath was not only for the Jews, but the Sabbath was meant for humanity. Notice even the last of the apostles to survive, John, ndiyakararama up to AD 95, he was still alive. I was in spirit on the Lord's day. AD 95. And when you go to Isaiah chapter 58 verse 18, kana muchiti sabata izuva rinofadza, zuva rangu dzvene. Saka riri kunzi naJohani ndaiva mumweya pazuva raMwari. It's the Sabbath day. Which means by AD 95, at least we know one of the apostles of Jesus Christ was still reckoning the Sabbath day. So unotoda kuzobvunza kuti zvakazotangira papi if AD 95 vana John vanga vachiri kungoobserva the Sabbath day. Saka zvakazotangira papi, zvakazorasikira papi. Otherwise hatina evidence in Bible yekuti the Sabbath was meant for the Jews only. Tine evidence yekuti the Sabbath was meant for men.
Aiwa manibatsira kungoti bedzi pastor. Madena imwe nyaya yanichazobvunza. Dambudziko nderekuti imi mangouya muchiti muri kumhanya. Aiwa ndoziva kuti hadziperi nyaya dzakutanga kudai but matode madena nyaya. Next time rega ndizokubvunzai pamunenge mava free. No, thank you. Tinotenda very much. Thank you very much pastor. Be blessed. Tinotenda.